Makadini. Kwenu makadiwo. Zofara. Dambudziko renyu nderei imi? Dambudziko rangu randaya naro nderekuti mwana wangu ane 2 years now asati akutaura. Mwana ane chi? Ane 2 years. Mwana ane 2 years. Mati asati akutaura. Alright. Ane mwana pa 2 years anafana kunga akutaura nditi wana amai. Mlima kutorowa nyaya. Alright. It's okay. Murume wenyu ari kupi? Ari Kumba. Asariri asina kuuyawo kuchechi. Atiende mune zvekunamata izvi haabvume. Anotondirambidza furi kutoenda kune mamwe machechi. Kuno kuchete ndokwatongondibvumidza kuti uyawo. Haleluya. Wana mai kana wana baba. Mama umbo baba. Vane vadikani. Abalezithando. Vasingatende mune zvaMwari. Kana vasingavabvumidze kuenda kuchechi vari pano. Makagara kudaro. Ndira kuti ndimbokunamatirai. Nekuti idambudziko kugara nomunhu asinganzwisise Mwari. Saka ndira kuti nyasha dzaMwari dziende kuva munogara nawo vadikani venyu. Wanzwisisewo Mwari kuti Mwari vamuziwe. Tirakunamatira angave murume kana mukadzi anorwa kana kuti anokupikisai kana muchida kunamata asinganzwisise zvaMwari angadai asiri pano. Ngatimbobatsirai hama dziri pano kunamatira vadikani vavo vachiri panguva yekusamuziva Mwari. Ngativanyengetererei. Tinonyengetera muzita renyu Mwari wamasimba mweya mutsvene. Tichikumbira nyasha nengoni dzomweya kuti hama dziri pano dzine varume kana vakadzi vasati vakunzwisisa Mwari. Tiri kuda kuti Mwari nyasha dzenyu dziende mudzimba dzavo kuti vakwanise kukunzwisisa imi Mwari, kuti vakwanise kuve nenyasha dzenyu Jehovha, vagokwanisawo kuzokunamatai rimwe ramazuva mazvita mweya mutsvene. Amen. Amai wenyu vari kupi mudikani? Amai vangu vari kumusha kuguruwe. Right. Nyaya iripo pano idiki. Haisi nyaya yakakura. Chii chinonzi kusungirwa? Kana tichiti kusungirwa zvinorevei? Tiri kutobvunzawo hama dziri pano. Kusungirwa chii? Ngaitinzwe avo chikuru vari pano. Profeti chivanhu chedu chinoti kana watora mwana womunhu akazvitakura anonosunungukira kumusha kwavo aine pamiri, anenge asungirwa nemombe kana nembudzi. Alright. Saka kureva kuti mukadzi wangu akaita pamuviri ndinofanira kuenda, akaita pamuviri ndofanira kuenda here? Hamuna kunyatsotsanangurira? Takunyatsa kutsanangurwa tibva taziva. Aiwa, haangoenda pese paaitira pamiri. Nhumbu yekutanga ndio inosunungukirwa kumusha kwake asungirwa kudzosera mwana waridzi kumba kwavo nemombe yemasungiro. Kana azoita nhumbu yechi2 yechi3 hazvisina basa. Alright, maita basa neruzivo rwenyu. Pane vamwe here vane kumwe kutaura avo vanenge vechikuru avo? Simukai mama. Ndoda vechikuru kwete vana vadiki, imbomirai mudzidze. Pamusoro iprofeti. Mazvita mai. Kusungirwa mwana anenge atiziswa, ngatiti kana akachata aenda kumurume wake netsika dzedu dzechivanhu tamuperekedza sana tete, aenda ikoko mimba yasvika kana kuma 7 months kana kuma 8 months, tochitakura zvino ana tete tataurirwa nana baba vedu kuti chiendai munosungira muroora, toperekedza muroora kunosungira kumusha kwake. Chatinoziva isusu tsika dzinosiyana siyana, asi kwedu tinosungirwa nembudzi 2 nemucheka unodarikwa namai. Mucheka uyu ijira rehembe, haisi mucheka wokuti jira rehembe raanotenga mukwasha, ndoravanouya vari 2, murume nemukadzi, vanogona kupinda mumba ivo, isusu tiri kunze, vonodarika mucheka uye tochinjana, ivo vachipinda vachibuda, hapana chivanhu chakadzama chiripo, zvatopera, ndozvatakangogarawo tichiona. Maita basa mai. Pane vamwe here
vari panapa mamusi wechidiki ere imi chiregai tingotaura tingatsikirire ruzivo harina mwana mudiki ka ruzivo harina chi simukai mutaure ruzivo haruna mwana mudiki unogona kutodzidziswa nemunhu ane 2 years kuziva hakuna mwana mudiki regai tinzwo ava kune ndambudzi mbiri nejira iri rinohwaridzirwa pamusiwo apa kana kuti iwewo rijambawo mopesana vanokusungirira muchiunu njira ramunenge majamba iri. Izvi zvinoitira kurapira amai kuti vasanzwa musana, asi munosungira mushure mekunge mange mambozikamwa mumusha umu kuti imi ndimi mune mwana uyu. Amai vachasara newe, ndio vachakurayira iwe mwana kuti zvawakazvitakura uchasanganidzana neizvi neizvi. Kana vachiita zvemishonga, ivo ndio vachakupa mushonga uchange uchivhura iwewo masuo kuitira kuti pauchazvara usazonetseka. Vanozokuperekedza, musi wavachakuperekedza wasununguka, vanozoperekedza vachienda nemwana vachinoratidza vakwasha kuti muzukuru wenyu ndeuyu. Asi pauchaenda unodzokera nebanda uko rembudzi yavachazokuurayirai vachikuperekedzai vachinokusiyai ikoko. Ndokuziva kwandinoita. Maita neruzivo rwenyu. Tauyawo mukati munomu. Atingashayiwo 1 vanoziva nezvekusungira, todawo mumwe chete mukati munomu. Mwana wangu mukomana atora mwanasikana wevamwe, aenda kwamukurunga ikoko kuti avuye kuzoperekedza kuti aende kunosungirwa. Unotova mutemo wakasimbarara zvikuru nechikonzero chokuti mwana uyu anonzi anozovhuna mai musana. Saka vabereki vazhinji tinochema nemusana nokuti terisina kuita chikaranga ichi. Kunoenda mbudzi, kana ari mwana akarerwa nambuya vanotogara vakaziva kuti kunoda mbudzi inoenda kuna mbuya. Baba namai vanopuwa yavo. Nhongo ndio inourawa musi uyoyo wavuya mukwasha kuzosungira. Kana yaurawa nhongo iyi, votora banda uko renhongo yodzokera kwayabva. Ndo inoratidza kuti vana vagamuchirwa uye zvaitwa zviri pamurayiro. Jira futi rinotorwa reswa pamusuo. Mukadzi nemurume vanatezvara vari panze munopesana padho. Ava vakapinda mukati, ava vodzokerawo mukati, ava vopinda vozonunga jira iroro rosungirirwa mwana. Zvaita zvakanaka saizvozvo. Rinozopota rotorwa ronosoneswawo machira. Ndero zvinoitwa. Haleluya. Hama dzese dzatibatsira ngatitendeiwo vatibatsira. Inini ndanga ndichiudzwa kunzi inyaya yekusungira. Hanzi murume wenyu akaenda akatosungira mwana uyu anototaura zvakanakisa, haadzane haaite sei. Mapanzwa ka? Murume wenyu akaenda kunodii? Kunosungira. Ndo zvandanga ndichiudzwa inini kuti chiri kukonzeresa apa murume uyu ngaaende anodii? Anosungira. Akanosungira zvese zvinofamba zvakadii? Zvakanaka. Saka endai munoudza murume wenyu kuti aende anosungira, mwana asakakame kana kusarira kumashure paanofanirwa kunge akumberi. Anzi ndo pari kubva nyaya iyi. Amen. Mapanzwisa ka? Ngaaende anodii? Anosungira. Akanosungira murume wenyu zvinofamba. Nyaya ndanzwa panapa pavanhu vese vanga vari kutaura, ndandichibvunza pandanzwa ndichiudzwa kudaro kuti uyu haana kusungirwa. Saka ndaida kunzwa kuti tsika yacho inofamba sei tisati tauya muna Jesu. Saka nyaya ndaona iri panapa pataurwa hapo vanhu vachitaura kuti kuenda kuzonodini. Ndaona kuti nyaya iri panapa inyaya yembudzi. Nyama. Ndo nyaya ndabata papi? Yes. Nyaya yembudzi hapo. Pane mbudzi nofunga grocery. Hapana ndanzwa vachitaura grocery pamwe haridiwa. Handitika? Rinodiwa rishoma. Handitika? Saka inyaya yechi? Food.
ndo manzwire andaita ameno kana mazvinzwawo because taita vanhu vakawanda wanda vanga vachitsanangura but vanhu vanga vachitsanangura package inotakurwa kuenda nayo kupi, kuenda nayo ikoko uko. Saka package iyi ndaona kuti iri kutonzi it's a must. Saka kureva kuti munhu wese akazvara kana akaona kuti tasvika pa period iyo iyi anofana kurodza banga achitoziva kuti mbudzi iri kudi kuuya. Maiona nyaya yacho ka? Saka takuita sekunge tine chikwereti. Saka beta kuendesa chikwereti chatiri kunzi tinacho kuti mhaka yacho idii pere. Dzimwe dzenguva zvisi zvekuda kuramba uchikwira makomwa. Soko rinoti tiyanane nawose. Kana uyo achiti ndine chikwereti naye beta ndimupe chikwereti chani. Nyaya yacho idii. Ndo nyaya iripo. Ndogona kunamatirai zvangu ipo panapa. Kunamatirai. Still wakanzwa unzi mwana uya akutaura vachazoya neimwe engo. Saka kunosetla chikwereti kwakadii kwakanaka. Boza apa tiritaura nyaya yembudzi. Tikada kuweka kwa mabva kuti musvike panapa nemachechi amaenda handitika kuti munonamatirwa dambudziko iro riri pamwe dzambudzi 10 apa vanhu vari panapa vanga vachara mbudzi dzingani. Pongodi wa mbudzi 2 chete. Bhaibheri rakati chakesare kunani chisi chako kwacho. Endai mutaure murume wenyu asaomere. Doro raari kunwa raanonwa pamwedzi tikaweka kuti weekend iyo rinopfuura mbudzi 2. Handifungidzire kuti even uchisvika nembudzi handifungidzire kuti wangazvirambe kuti hamuna kuuya. Zvinorambwa ere kana zvazvo dai? Zvinongotambirwa handitika? Because kune vanhu vekuti anokuitira imwe magic kuti uye nechinhu chake. Variko vanhu vakadaro. Anokusunya imwe engoso kuti udzoke nechi. Hamuna kuuya nemasungiro, alright. Handei. Tikazosvika pa 2 years wega unoona kuti wrong. Wrong. Wega unoona wrong unotanga kuidii. Endai munosungira. Kunamatirai kungo kunamatirawo zvangu. But endai munodi paguruwe padhuze apo. Paguruwe padhuze chaizvo. Imari kuenda kuguruwe 7. Padhuze chaizvo $7. 7 kuenda muri 2 14 kudzoka. Vanhu mataura apa hanzi grocery rinodiwa harina kuwanda. Grocery rinodiwa harina kuwanda. Chanyanya kusimbiswa mbudzi. Vanhu vese vataura panapa vanga vachira nyaya yachi yembudzi. Zvichidawo munhu anenge achitoti ndakatadza kutenga mbudzi zotangirawo pauri iwewe. Yozomushaisa manje. Mari idzi dzekuroorana idzi musadzitarisire pasi. Mumwe munhu anenge achitoiona iri mari yake yaunayo. Endai munohapa. Mazvinzwa ka? Endai munodi tivhare zvimwe zvinhu zvakawanda wanda. Sivhali zinto eziningi. Pakuuya kuzonoklema munhu chinhu chake vanhu vanouya nemasimba akawanda. Abantu babuya lamandla achiyeneyo. Pakuya kuzoklema chi? Iwe hauziwe manje kuti munhu ari kuti ane mari yako ana masimba api. Saka hama dzangu mari idzi dzekuti echiti nandorore ngatigarei tavapa. Ngatigarei tapa vanhu mari dzavo idzo. Zanditika? Tigarei tavapa bichana uchitovisa mari dzako uchitodi. Uyaiti kunamatire iyi apa. Baba wako ndo mambara. Baba wako nasi ndamurapa. Ukaita baba kana amai mambara unosafa. Unodi usafira mhosva dzani dzababa. Tambudzika uchitambudzikira mhosva dzababa kana mhosva dzaamai. Haleluya. Pa 2 years chaifanira kunge zvacho chakutoitawo sevamwe. Haleluya.
izo ndi baba wari kuramba nembudzi yani. Vakakuona kuti wanetsa udi kubhadhara zvikwereti, vanoti endai munoita touch zvinhu zvaanazvo. Avauye kuzovatacha iwewe. Makamboonawo munhu anokuenda kukoti kuti uyu ane mari yangu ndikukumbirawo simba rekunomuatacha. Vada kunoatacha chi? Saka unoatachirwa vana vako nembinjiri manje. Zvichakurwadza chete, uchauya kuzodii? Endai munobhadhara mbudzi. Mamwe matambudziko haasi worth kuti tizvifambire zvinhu zvekungogadzirisa kwatiri ikoko. Mumwe munhu anotobereka vana vake vasikana, obva atoona mbudzi dzake 10 yozoramba naye. Ndiwani? Who are you? Who are you? Yozoramba nembudzi yamasungiro.